Walitene wabviswa utsvene mushure mekusungwa apomerwa mhosva yekubata chibharo mwana ane makore 14. Paunyati mukuru wemapurisa has confirmed the arrest. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanhu vakati ko zita rako mutsvene gumika ko zvazoita seiko kungangura mwana ane 14. Izvi zvasiya manetizens akashamiswa nazvo kuti ko munhu akaroora muto shinda yebaby apindwa neiko. Recently tanga tichiparidzirwa nezvekuipa kwezvinodhaka tichipiwa motivations naGumi tikati ari road to healing kubva kushandisa zvinhu zvinodhaka nemitoriro tikati zvimwe pfungwa dzadzokedzana wozonzwa zvakadai woshaya kuti ko zvaita seiko zvinhu zvinopedza simba. He has been in SA for some time achiita performances there. Recently pane yaakatoita on 18 July kuKempton Park. Many were wondering kuti sei asachanyanyisi kurira seiko chiko chiri kuitika only kuzonzwa zvinhu zvinobaya moyo zvakadai. A few hours ago, Kim posted the birthday remwana, but there was no affection between the two. Vamwe vari kutoti mukomana hachaiti zvelove zvachose. Again 3 months ago akabuda ari kwaOla achitaura kuti iye anoda Kimberly nemoyo wake wese, asi zviri kuitika drift yazobuda pabirthday remwana vanhu vachingoita civil about it vasiri outachifili sezvavaisiita kare zvakangosiyawo manetizens akashamisika kuti kumba uku kuchiri kubaka moto here imikani zvakaoma. Vamwe they believe kuti inyaya dzegore riya dzakudzorwa neimwe angle. Pakashata guys, Dr. Obey Tichafa Mukanhairi, the melodic pastor, vakatombo mention pamaprophecies avo kuti pane hip hop artist achasungwa mushure mekunge abata chibharo, kureva kuti ndiye munhu airewa ire uyu kana kuti ivo vaitoziva zvanga zvaitika and then he was just being preemptive. Kana achinge akazviita mukomana, he cannot run away from his shadows. Pamwe pacho mukomana aituka vanhu vasina zera naye asati aenda kuSouth. Saka vamwe vari kufunga kuti ndidzo nyaya dzamuparira. Ngatiregei kusanganisa nyaya dzisiri kusangana. Kana dziri dzekutuka vanhu vakatuka vanogona kungomuendesa kujere just like that. Ngoti wakatuka vanhu pinda mujere. Cyberbullying new charge inongopera yakadaro. Pamwe pacho kana achinzi abata mwana chibharo ndeimwewo charge separate azvisanganiswe izvi. So takangomirira kuti tinzotwe matare vari kuti chii tisatamanya kuita majaji ipo pano paFacebook tichida kudzidzisana law yevanhu vasina kumboenda kulaw school. Imikani vamwe vari kuti the problem yavako mazuvano is people have consensual kurarana nema married celebrities. After that they try to extort them kunzi ndoudza mukadzi wako kana zvaramba vanoruma mazino voti chibharo. I'm not judging hangu, but kashoma kuti munhu anozivikanwa abvise munhu zveginya is not everyone's favorite, but let's look both ways. Also fight for the boy child. But nyaya apa iri kuti kumunyori wecomment iyi 14 years guys ka Walitene anenge atori totally wrong. Apana consent yaunopanana nemwana ane 14. Consent yaanopa ndeyechii. Unenge uchida kurira kuti ndiri ka 14 year old ndakatozotimbana na Holly chichi. Unorira kuma streets ikoko, but pamutemo chaipo mwana ane 14 minor pfungwa dzake adzisati dzakugona kuita decision kunyanya ekurara iwayo. So mwana uyu anenge ari minor anofanira kuti arwirwe nesu tiri vabereki vemwana uyu. Otherwise vanhu vakangoregwa vachiita zvavanoda vana vedu vanopera kutsengwa nanadozvi ava. Sadly you all believe chinyaya ichi. It might be true or false, but the ones up will set a trap for you and you will fall exactly for it, and boom, you are gone. They were just waiting for the right time. Walitene exposed a lot of truth about different characters and he is now being attacked for it. It's a pity that some people thought he was crazy. Now they have him. Vamwe vari kungotsimbirira panyaya kuti 31 July ndo iri kuda kunzi idistractiwe. Tese busy kuti holy gumi leader of the youth, speaker of the truth. Guys ka tobva taluza focus. Ndo mashoko evamwe vari kufunga kuti machi yana yasinta kuZimbabwe uko
ichange ichibudirira. Ngatidzidzei chinhu chimwe, guys. He is not guilty up until he is proven guilty. Since these are allegations, let's wait and see the outcome. Take tichingokupai nyaya iyi as it develops. Pari zvino tinongoti aiwa garai makatenga data. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.